Madam Boss vazoenda kuevent yavanga vamboramwa mangwanani mushure mekunge Mai Jeremiah vabviswa pamaposta. Vanhu pavabvunza kuti ko chii chiri kuitika, Madam Boss vati handichadiwo kuenda kuevent iyi nekuti this is management that was speaking but inini ndakungokrashiwa. But anyway, Mai Jeremiah vazopuwa platform kuevent kwanga kuna maititi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So pakaisiwa a flyer ranga rakanzi pane discount, come through and get yours for this Mother's Day. Munhu wega wega aifanira kubhadhara $100, then mother and daughter 150 combo, then table for 10 waibhadhara $750. Pakaiswa Mai Jeremiah, Mai Juju, Madam Boss nevamwewo vanga varipo, but later on pakazobudiswa machats between Madam Boss na Mai Jeremiah kuchinzi iwewe Mai Jeremiah, everything that you represent hazvisi kudiwa ku-event, so whatever it is chakakuwira hauchakwanisa kuparticipate. Instead of fixing each other's crowns, pane zvaitika apa zviri kuratidza kuti Mai Jeremiah havachatodiwi, vakutodiscriminatwa nevamwe vaishandidzana navo. Asi a closer look at what is happening, maititi fact yekuti vakaenda kunobatsira Mai Jeremiah, Madam Boss brand ravo vatoona kuti hazvikwanisiki kuti vashandidzane nemunhu anomboshanda namaititi. Tsamba yacho yanga yakanzi, kindly take note that our management has requested that Mai Jeremiah should not attend. We will be seen to be insensitive. We have organized ushers, therefore we will not require yours due to the current circumstances of Mai Jeremiah. Minduro Ondobayanze, and yet you did not pay me fully for the free adverts I did for your event. People are all over my page seeing your adverts and posts. You are quick to decide not to bring me to the event I worked hard for. Pane kungondipa mari yangu here. Do you think I care about your decision? Haven't I lost enough? Where is my balance? I even gave you a guitarist and all the videos I posted free of charge ndichiti tiri kupusha event. Handina kukudza here kuti ndodawo mari yangu, zvinhu zvakaoma mukaramba makanyarara. Ita event yenyu. Feel free to announce to your audience kuti handichauya. I will just never forget this. Makaita yenyu ne$50 yamakandipa. Minduro yati noted, apologies, management have made the decision. Mai Jeremiah ndokuti na Madam Boss, mari yangu matichiko, ndipewo mari yangu please. Ndobva Madam Boss what I'll get back to you soonest after I hear from management. So Mai Jeremiah vangoti aiwa, it's enough zvandanzwa from you. Hamuna kuita get back when I asked for it last time. Pandakakudza a situation I was in when you were begging to meet pasina management. Managers ari kushamsika kuti kwaya hasi women empowerment events here. Why are they doing the opposite of empowering women? Isn't this the time to stand with her? She advertised, they used the poster ravo, and you would decide to cancel agreement last minute, so they have to pay. Business doesn't work like that. You work a book MC and decide not to take them a day before. You have to pay because day roro vakatoreka kutora ma offers mamwe aizovaitira mari iri nani. So Mai Jeremiah vangosiwa pachena guys, varesponda vakati aiwa guys ka upenyu kuva neupenyu ndokwakakosha kudarika zvese. Pane zvakawanda zviri kuitika muupenyu hwangu panguva ino. Please bear with me. To those who are really concerned, I'm so grateful. To those who have me and my family in your prayers, I will be back soon. Thank you. So guys, varwadziwa zvisingaite. But anyway, she was given a platform ku-event kwamaititi aiwa vatoendawo vakanoitawo kavo kaskete. Makuseni tamuka Madam Boss vakatiwo, hi guys, a point of correction, this is not my event. I was hired and got paid for it, but because of what is happening I'm not happy, to be honest. Varidzi ve-event voramba vakanyarara ndichitukwa inini. Because of that I'm no longer going, unfortunately. So ndo zvakataurwa namai dzavo vakati havachaendi kuevent. Saka isusu tazoona manje ka musikana apfeka pingi nekagirini ari kuya
tikati kuhanditi wakaramwa here zuro ukati management haisi kukurwira vanhu vachikutuka chino nechino but tazoona musikana ariko zvine zvataurwa zvaunzi I was paid for it wanga akatobhadhagwawo saka kurega kuenda zvanga zvisingaite people understood why akapiwa nickname yekunzi snake under grass. Umwe ati handina kumuvenga hangu asi handichamufarire nyaya maiguru venyika iri sensitive chokwadi chacho chiri kuzika mwana vanhu 3 namwari wavo asi zviri kuratidza kuti ava vatoita kakuvenga Jeremiah uye the fact yekuti brand ravo rakanganiswa nenyaya dzekubatwa chibharo vakutonzi aiwa vabvisiwe nepama-events yet you know kuti someone needs the money guys, whether it is true whether it is not. Chero kanzi kwaye vakanoshanda kuloji kwacho vakapuwa 20 inokwanei by now yakatopera. Ivo Madam Boss vanga vatombokanda mamashotsi kuna Jeremiah mushure mekunge umwe akomenta chiuno chaMadam Boss chakanyatsoshepeka kunge zingizi. So pane munhu akati you used to look so good, I used to admire body structure, how you used to dance muchi zunza kamusika paya, but now hey, you don't look attractive anymore. I wish you could turn the hands of time. Ndokubva vangoti Madam Boss they don't look attractive. Maida kundiendesa kuloji here kunondirepa naiwe accused person. So unoshaya kuti zvapinda papi, why using that as a joke or as a comment? Like this is a sensitive issue. Then you take it wototora kunge aiwa ndoma blow. Like you are going low. Vamwe vari kuti guys she is not the sharpest tool in the shed, nor is she the brightest bulb in the room. She lacks empathy and emotional intelligence. Zvaratidza kuti she lacks empathy zvachose, hana kuziva kuti iye anogona kungovawo victim, even the children too. Chawanwa nehama hachisekwi uye sekaurema wafa. Mari yavainayo dai vachimbonogarawo padeski kwakutotanga kunyora grade 7 vachiinda vakaenda, nekuti pamwe pacho regai chokwadi vati refer to management nekuti ivo havagoni kutaura zvakanaka. But pane vamwe vati zvese zviri kuitwa naMadam Boss kubvisa uyo paflyer kutaura zvavanoda pamusoro penyaya iyi, there is nothing wrong necomment yataira iyo. Inini nditoriwo victim yekubatwa chibharo. Mine was worse because I was just grade 5. Mom was always at work, the guy was drunk, I couldn't go to the police station, but that's when I lost umandara and I kept it a secret up until now. It affected me because ndakangokura nebitterness, but I don't judge people on how they talk. Hakuna munhu anobatwa chibharo akura Jeremiah. It was actually a deal, but pama payments ndo pakaposheka. Tosangana nazo kuma hookups izvi. That's why some of the ladies vachizourawa because vanotothreaten a guy, of which guys are afraid of macharges iwayo. Musahwandire vanhu vaudze chokwadi. If a guy doesn't want to pay as agreed, let it go. You get one and tozobhadhara extra as time goes on. That comment was rude and Taira response yake yanga yakangonaka. The reply was for the guy, not for Jeremiah. But aiwa uyu atonzi zvauri kutaura kuti kwai kunobatwa chibharo vana vadiki vanhu vakura vabatwe, aiwa comment yake inoda kungokandwa mubhini. Bhini racho robva rakandwa kumarara, marara acho obva angopiswa zvobva zvaperera ipapo. So guys, ndo zviri kuitika mumastreets maMothers Day. Aiwa abuda zvakanaka, isi taendawo kumwe kwatanodla uko, aiwa takaguta izvezvi kutozvimbirwa kwakutongoti todzokera kwaFaro mangwana. Thank you guys so much for watching and hope you enjoyed your Mother's Day. Happy Mother's Day to all the mothers out there. You are beautiful, you are loved. Aiwa makashanda basa. Mastitch guys nekuvavirira kwaanoita kuya aiwa tirege kutaura zvizhinji. Happy Mother's Day to you all.